Hi guys, hello guys. Muri say guys. Muri say how are you this morning guys? How are you this morning? Muri say guys. Muri say ndine 1 hour chat. Ndine 1 hour. Saka semuna ne 1 hour. Ndanda kushaya kuti mainde pika chigarira mudhuze imomo. Garira mudhuze imomo. Right guys, ingweta mshitega wamwe mshare life guys. Ingweta mshitega wamwe mshare life. Ndine 1 hour. Ndine 1 hour. Mbo wao nyaya mai afa. Ndine 1 hour chat. Yes Beverly, Stefan shiri say. Ndine 1 hour. No 1 hour chete guys, 1 hour ndo yandinayo guys, 1 hour ndo yandinayo. Chimbotegai vamwe guys munzwe nyaya iyi amaya vari apa. Hi Abigail, how are you? Guys, ndine 1 hour chat. Hello Nomsa, zviri say guys. Ndodati mungonzwa nyaya yamaya guys. Ndine 1 hour chat ndatobuda hangu manje. Ndatobuda manje kunda kubasa. Ndongori ne 1 hour chat. Yes Cynthia, zviri say. How are you Cynthia? Vanakomana ka. Ne varoora. Musazodaro vana mai venyu. Yes Anna ongorova. In the school yes Anna. Ndakurova so tandekaisha zviri say. Musazodaro vana mai venyu kana vanakomana kana mchinge maroora vanasikana varoorwa musazodaro vana vamweni venyu vedwe hazvizodi kuti mudaro anditika hazvizodi ndilati ndibvise ndikira paibve pa ndikava edha izvozvichita noisi hamuzonyatsokunzwa zvakanaka pamicrowave achita isi esina boy achizonyatsoita mushi precious zviri sei Shailete, how are you? Miki Michelle Mwase, hi babes, how are you? Mbamira imbijana ndibvisa vandavafonera vauye. Philipa Dimanje zviri sei hanzi wazinzini data kudongorera kuzimu kakaipa data makwikwipa zimu nero zigi rakati kuyai uri kuzvigona seiko nezigi rakamira seiko zigiri izigi imari rudzi ironzi 1:1 nepanedhungikiri letu akasarira kudhara mazuva atichakuoni tichitotsvaga makudingo usipo kudhara takatotaura wani tikatouya una kuona sei uri kumasure taveko kuhouse uku zvakaoma ndiri ndoga chamwa ndozotaka kusununguka kana mhuri yangu yasvika ndotaka kunyatsosununguka kana mhuri yangu yatiti very soon manje pamavhiki ari kuteera aya ndendanyatsosununguka iko zvino shamwari yoita kunge ndakarashiwa mugomba kunge ndiri ndoga kunge ndiri pai hameno zvakaoma. Hesi shalom zviri sei tax zviri sei chipo ndinoda runyararo, how are you? Tukuita rini housewarming. Uyaititi housewarming. Toita manje tondwara. Toita manje toita housewarming. Pomirira pane zvinhu zvangu zvandakamirira zvisvike kana zvangouya toita housewarming. Makorokoto. Thank you ndinoda runyararo. Thank you Miki, thank you. Aiwa tave kwanzi makorokoto. Aiwa tiriko kudzimba dzeku UK. Anzi manje wani. Kana vauya leti ndinenge ndanyatsosununguka manje. Ndinenge ndanyatsokusununguka. Ndidori nechimba changu leti chokuzoitira malive hangu chiri pasura pasera. Kungona ndanyatsokuwana nguva mari. Ndikumbozama kumanya kane mashifti kukavhira magepo. Ndikumbozama kumanya nemashifti kukavhira magepo ona. Ndine chimba changu choda kugadzikwa ichi chiri apa pasera apa ichi. Chichingori chirumu chiri pashi chikangomira choga. Yes ruva, yes.
choda kunyatsogadzirwa zvakanaka, ndonyatsokuchigadzira, ndonyatsokuchidambura deka kuri kuse ese izvozvi pamarobhotsi unotora munhu uchigadzira, ndonyatsochigadzira zvakanaka, ndoti ndo munenge mamuplayground medu matinenge takutambira muchirumu pazhe pasina noise apo. Anomaona panze apa ndine garden letuka, izvo ndoda kuti ndiwikigwe muriwo. Ndoda kuti ndiwikigwe maningikire muriwo aya, magwane muriwo eviscos chaiwo. Ndine garden yakakura kuseri uku letu yekuti haikona mani. Saka hai ndiri kunyatsokufara hangu, asi handisati ndanyatsokufara because ndakamirira kuti mhuri dei yanga yatanga yasvika. Mhuri kana yakatanga yasvika munomu, aiwa bo. Saka at least manje baba kwangu vanoti vari kuda tanga vanyatsoita zvinhu zviri proper zvezvokuti vanoresigna kubasa votora mari dzavo vodini, but vana vamanje cannot stay. Saka ndiri kumbofunga kuti vana votanga kuuya baba vavo vozotevera kana varesigna vapedza kushandira notisi yavo, nokuti vana vacho havachagoni kugarisikawo kokoko. Saka anzidavire kurima, aiwa shavire kurima, ndinofamba neuzimba, ndinofamba utore late izvo zvina ndichibika nyimo dzangu dzandakapuwa idzi. Ona nyimo dzangu idzi, ona nyimo dzandachitobika idzi, totondakadzokubasa, kuona nyimo idzi nyimo dzandachitobika, totondakadzokubasa izvo zvidzidzi ndonyatsa ndakadzitumirwa neumwe munina wangu mudiaries mukosiwo akanga abva kumba kwaya nadzo nenzungu, akati sisimeri da kufungai nzungu nenyimo, ona nenzungu dzangu idzi dzikadotumigwa wena nenzungu dzangu idzi. Saka zhizha rose tiri kungoridza kunoko, hatisi kumira, zhizha tiri kuridza kunoko hatisi kumira. Hanzi nditorei ndijaire uya simbi hanzi I love gardening, zvenyu maipilo ndingaitei pandenge ndiripo paipai ndodi hanzi vana ngavauye ndofanoita garden. Aiwa ndozvandiri kutofunga uyisai bamukuru vanouya. Aiwa vanhu vatovesoted kudhara ava, vanhu vatovesoted vakangomirira kuuya, but bamukuru manje kubasa kwavo vabva kutanga vaita resignation iri bho, votorawo kamari dzavo vodzigadzirira vouya, handiti ndizvo. Saka vana manje vachiwa kuti takamirira izvozvo, vari kuita kupenga noisi kuti toda kufanira kuenda. Saka ndingofunga kuti zvina ndito vakafanira kuuya havo vana vongokwira havo vozvivira, noti ndakawa kuchinzi nemakore ashakira iko zvino akugona kufamba vega. Saka ndaimbohla kuti vanogona kutogwa, noti pane muruma yaimbonzi hei vana vari kutogwa, vana vari kutogwa. Saka ndaitya, but ndakazonzwa neumwe achiti aiwa Shakira anofamba navo, anofamba nemwe wake, vanouya vari 2. Hanzi bora silver beet zvese nekofu. Bora sandamboririma maipilo, rinorimwa seiko? Ndine chigadheni chakati thank you Kathy. Bora rorimwa sei? But anyway, handigaitisikirige kutambisa nguva because ndichazoindoda kubuda ndichitoda kubasa manje ndonoswerako futi. Anomaona. Saka miraiti hanzi guys, mazwana nekugeza nekuchena chako ka ngoesi David nekugeza nekuchena nguva yacho hapana guys, ndenge ndisitorina nguva yachona, nekuti unokugezera kupi uchichena uchimbepi guys, hapana kokuti unogeza uchinda nokuti kana ndiripo pepe ndini ndakatovata ndakazorora zvangu ndotombomukaka ndombohuvha kwese nchitenderera nchihuvha marume ese nchitenderera nchi hamuna kachini, hamuna chinuka nendichihuvha chihuvha kugare makamurisi guys, zvakaoma zvobva zvandifungisa gore riya ndichambopinda muSouth Africa guys, tichibva kuZimbabwe kwataigara kumba kwasiyabonge kwako kunzi hamuzivi matoilet, itsai plastic. Anomaona ndinobva ndafunga ikoko kuti saka ndokwandadzokera here uku kuti ndiri chingouvha zvangu chingoimba musina chinhu, chingouvha zvangu ndichiinda nchiimba at least kumabedroom evana ndakatoisa mubhedha, kumabedroom evana ndakatoisa mubhedha. Hanimozati maodrop rimwe ndakajutiwa ndikatengesa, ndoda kuti ndirasha hangu ndogodi, then zvozongotsvakawo zvimachest of drawers zvevana nezvimaodrop zvakamira kudai. Ndaivaudza vana ndikati hembe govera henyu kokoko kudzipfekera kunoko hakuna. Zvakaoma letimbouya kunoshanye vhiki ndichiri ndoga kudai, mbouya tinyatsongoti tiumburuke mumakapeti tiri toga pasina pekugara. Uya tiumburuke, yatimbofanira kumburuka tiri toga mumakapeti tisina pekugara zvedu. Uya tichimirira kotsvaga masofa. Right. Ndakazoita David, zviri right, ndaenda kuitira kamhuri, asi zvakambondiomera vediwe, ndandajera kugara namai guru kuya mai mwana, ndandajera kugara namai guru, mai guru ngagajera kugara neni vediwe, zvakandiomera mazai kutanga, ndasina ingoti Mwari amen, koko musi wekutanga kupata ndoga pano, ndaiti ndikawacha tikuchuru ndodongorera mai mwana, ndikawacha tikuchuru ndodongorera, ndoti moti nhasi handipindigwi, vanhu vakati mapinda munhu ari 1 handisi kuzopindigwa, ndaitoti nhasi ndopindigwa chete, asi kana ndakatoziva kuti pasafety zvayo kunoku number 1 unofamba usingatyi. It's not easy David, kani it's not easy. Yes tavingaguwa, it's not easy. Munoziva kuti ndikaudza vanhu ndaimbochema ndiri ndoga, hanzi that porridge no Serevita. Mzimba neSerevita aurizivi Serevita, mzimba neSerevita aurizivi Serevita
ndaimbochema ndoga ndoti usiku ndoti wi kuchema pa ndindangowa kuda kuchema ndoga so ndongwa kuda kuchema ndisina hope ndochema kuchema kunobatsira guys ndaichema ameno ndangwa kuda kuchema ndongwa kuda kuchema so kungoti ndinoda kuchema ndongofunga kuti ndengofunga zvakaona ndotaka kuzundungura mhere ndiri 1 amungambozvibhelieve ngakudzai but it's true it's a story for another day regai ndimbodeedza mai ava time yedu iri kufamba ndoda kubuda ndine 1 hour chete ndifunga itoveledzana nehour manje ndaimbodeedza mai ava chakudzai zvangu zvaiitika zvangu chakudzai the Saturday that I was battling. Hello my mama muri sei? Hello muri sei? Aiwa ndiri daicha muri sei ikoko? Right, ndiri pa live ndoda kuti mutaure semaudzira makandiita anditika ndoda kuti mutaurewo nyaya tichiudzawo vamwe tichionesana anditi maona. Okay. Ini petanga ndine zviri kuvaomera vaisafoni unhold zviri kuvaomera kutaura muroora kamight be in the comment section. Hello. Sorry, ndapanga papinda imwe call. Alright. Petanga nyaya yangu yakamira yakadai SIS-MELLY. Ndakarorwa kuHarare ndaigara ubudiriro. Saka ndandine murume wangu tatakagara zvakanaka papasina problem. Saka tatine imba yedu kubudiriro ikoko. Saka zvakazoitika ndezvekuti murume wangu akandongoita ndichikata kuitira data rangu ndine murume wangu kudaro tatakagara zvakanaka. Saka nyaya yakazoitika ndeyekuti murume wangu tatakatochata. Saka murume wangu akazowanawo mumwe munhu waakadanana naye ndobva aenda behind my back vabereki vake ndobva atengesa imba ini ndisingazvizivi. Saka ndakatozongoita kunzwa namai vepa next door vaive nemurume aisenza kuZBC akati murume wenyu ari kuadvertisa imba kubasa kwomurume wangu. Saka it's like panitori nemunhu akatotenga imba iyoyo. Saka ndobva ndaenda kucity council. Wekucity council it was like vanga vatopiwawo mari kudhara. Saka ndobva ndataura navo vakati hamunozodzoka. Saka bhozi imba yakatotengeswa. Ndikati ko imba inogotengeswa sei ndisingazivi isu tine muchato. Saka ndobva vangotsika semunhu anga awana mari ndofunga akanobhadhara kucity council kuya. Ndobva ndaenda kucourt. Ndobva ndanomhan'ara nyaya yangu. Ndobva iye azongofaila mapepa edivorce but ini pandakaenda vakati regai timirire iye tinzwe kuti anoti chii. Saka ndobva vamutumira bepa rekuti auye kukoti. Tasvika kuya ndobva ati akuda divorce. Ndobva tadhivorsa. Saka patakadhivorsa it was like iye anga atotenga lawyer nemari yemba iyaya. Saka ini ndandisina mari yekuti nditenge lawyer kana kuti ndizvidefend. Saka ndakangodi imba yakatongoenda saizvozvo. Ndobva tatosiyana. Ndobva ndatora vana ndikaendesa kumusha kuvabereki vangu. Life was tough that time. Saka ndaendesa vana kuvabereki vangu. Ndakasara kukwanisa ndichishanda ndichichengeta vabereki vangu. Baba vangu ndobva vashaya. Ndobva ndachibatanidza vana vangu nevana vamai vangu. Mai vangu vari kumusha ndakungovachengeta. Ndakadaro ndichibatsirana nehanzvadzi yangu ichishanda. Hanzvadzi yangu ichishaya yakazoshaya 2003 ndobva ndabatanidza futi nevana vehanzvadzi yangu ndichingodaro nemuroora tichingobatsirana vana vakatokura. Saka ndakazotsvaga basa ndiri
pabasa ipapo ndakazodecide kuti it was inokunga 2008 kwanga kuine nzara. Saka ndakapiwawo advice nevamwe zvikanzi zviri nani tite setijoine chipolice constabulary. Ndobva tajoina chipolice constabulary because tati tiitira kuti tiwanewo ine side hustle maybe tingakwanise kuraramisa vana. Ndobva ndaita chipolice constabulary chiya. Saka ndaive neadvantage yekutiwo ndakataura nemurungu namanager wepabasa pedu ipapo ndichiti ndokwanisa kundokumbirawo chaisana 4 kuti ndiende kupolice station. Pandaichaisana 4 ndoenda kupolice station kuya ndokunoshanda kusvika na8 ndoenda kumba ndichingodaro vana vari kuna mai vangu ndichichengeta vana vangu. Saka pakambani papa basa vanongozva kuti chipolice constabulary Zimbabwe hachibhadhari. Unenge chingoenda uri as a volunteer kana ari maweekends paendo pataiendo kana kubhora zviya zvekunokontrora kubhora towanewo something yekuti unotigona kuchengeta vana. Ndichidaro ndobva ndazoona kuti kukambani kuya mari yacho iriko ishoma. Saka haichakwani manje mari iya. Ndobva ndapiwa advice nevamwe zvikanzi pana musekuru wangu vari kuBotswana vakanditi uya kuBotswana. Ndobva ndaenda kuBotswana ndikanotanga kushanda ndiriko kuBotswana ndichichengeta vana ndakadzidzisa vana vangu vese. Vasikana havana zvavo kuzobuda zvakanaka but mukomana ndiye akakwanisa kuenda kuyunivhesiti akapedza. Saka zvadaro ndakazobva kuBotswana kuya ndobva ndauya kunoku kuSouth Africa. Ndobva ndakushanda saka ndobva ndakatanga kutora mwana wangu mukomana uyu anga apedza yunivhesiti ndiye wandakaya naye wandakaunza kuno. Murungu wangu anga right because ndaitogara nevana vangu pandaishanda ipapo kusvikira murungu uya aona kuti zviri nani titore mwana uyu since anga ane driver's license amupe basa kamupa basa. Ndopaakabva atongotangirawo life yake ipapo achiendererawo mberi. Saka ndobva ndazotora mumwe futi musikana. Saka ari muno ane murume wake. Vasikana vaviri ndo vari kumusha pari zvino. Saka ndobva ndatanga kushanda. Saka handi munoziva munhu unenge uchikura. Saka mumakicheni matinoshanda ini ndine bhodhi hombe. Saka problem yanga iripo ndeyemakumbo. Ndine problem yemakumbo anorwadza. Apo handina kudini kumusha kuya kwandaive ndakaisa vana kuya mai vangu vakachizorwara 2019 ndichishanda ndiri kuno. Mai vangu ndobva varwara ndobva ndatiraya kuvarapisa. Saka havana kuita zvakanaka. Ndobva ndaona kuti zviri nandindi ndinovachengeta. Ndobva ndatanga kuchengeta mai vangu kusvikira vashayi. Saka zvinhu zvanga zviri mumba kuno kuSouth Africa mulandlord vakabva vatora vakatengesa because ndisina mari yerent. Vakabva vatora vakatengesa. Saka pandakazodzoka ndobva ndapiwa bhani pabhodhi. Ndobva ndangopinda zviya zvezvo handina kuzodzokera kuZimside ndakangopinda. Ndobva ndaona kuti ndidzokere ndinorarama sei ndita ndingouya. Ndobva ndatanga futi kushanda ipapo ndichidzoka handina kusvika ndichiwana basa. Ndofunga ndakaita 2 years SIS zvokuti ndakafunga kuti kuini ndakachengeta mai vangu kusvikira vafe kupa ndakakanganisa ndipapi kuita 2 years ndisingawani basa ndichingowana mapeace job zviro zvokuti unoshanda zvokuti urarame. Ndobva ndazowana basa after 2 years. Saka ndobva ndatanga kushanda ndichishanda asi not kuti ushanda kuya kwekuti unoshanda full time. Ndaingoshanda zviye zvekuti watishandewo mapeace job kana kusiyiwa nemumwe munhu ndichingodaro. Saka last time apa ndakatosiyiwa futi kumuoko omundu nomumwe munhu wanga akandisiyawo pabasa akaenda kuZimbabwe akati ari kurwara anozondiudza kana adzoka. Saka ndobva adzoka after ndofunga 4 months. Adzoka after 4 months. Saka ndatotanga kuita round yangu yema-2000 Saka ndatanga kuita round pandakakandirwa mwedzi wandakakandirwa iwoyo ndobva ndangonotenga marata nezvidhina kumusha ndichitira kuti pamba paya pakasiyiwa namai paya mai vangu vachifa vakati panapa pamba panapa ndepe 100 dzako iwewe
kutsvaga pako nokuti handidi kuti kuzokonana nehanzvadzi. Ndikati mama, izvozvo ndozvandakatogara ndatoronga nemhaka yokuti nguva yese ndandidhistebhwa kuvaka nenyaya yekudzidzisa vana, saka ndoyanga ichindidhistebha kuvaka, saka ndandingori pamba pebereki. Saka ndadaro ndobva ndakudini ndakandirwa raundi iyeyo handiti ndobva ndanotenga zvidhina nemarata kumusha. Saka basa ndobva radini ndobva rapera futi. Saka ndobva ndauya ndoona kuti ndirambe ndakagara uko kutauni kujobheka hazviiti because rent yangu yanga isingaiti kuti ndikwanise kubhadhara. Ndobva ndaona kuti kugara kuno kumaruzevha kunoku kwamaskro kuri nani. Ndobva ndatama ndikauya kunoku because marenti ekunoku ari nani. Ndikati ndowana chekuita ndiri kunoku nokuti chinangwa changu ndechekuti ndivake pangu pekuti apa ndepangu. Kana ndichinoisa huku ndiri ipapo ndoisa huku ndiri ipapo, kana ndinoisa mbudzi ndiri ipapo ndoisa mbudzi ndiri ipapo, sezvo I'm 56 years now. Saka kuti ndirambe ndichandisingadi matimu nemakore mangani? Sorry wako, matimu nemakore mangani? 66 or 56? 56, alright. Saka chinangwa changu chachiri chekuti ndiende pamusha, ndichinogara pamusha. Vana vangu vasikana vakarohwa varimo mudzimba dzavo, but vanhu vaive kuti vakagara havo zvakanaka, but mumwe chete ndiye akabvisirwa, vamwe havana kubvisirwa. Chikuru chandirongoda ndechongoti vagare havo mudzimba dzavo zvakanaka, no problem. Kubvisirwa kunobva kuna Mwari. Saka mukomana akagara muno, ndobva asvika pakuchata arimo, akasvika mukadzi mudzimai wake akasimuka akaenda kuUK. Iye akazoteera muna January apa, ndopa akateera muna January, but still hapana rubatsiro wandiri kuwana so far from them. Ndiri munhu ndiri kungostruggle for now, ndiri kunohodha doro rangu. Ndiri kunohodha nebhara doro. Saka dzimwe nguva ndonyimwa, dzimwe nguva ndopiwa, dzimwe nguva ndikanyimwa ndotakura nemusoro. It is about a kilometer kunotora kwacho nebhara. Saka ndo mararamiro andiri kuita ndiri kunoko. Saka dambudziko randinaro pane nguva ndere passport yangu yakaiswa bhani, but bhani yacho rupera this year, but handizivi kuti mwedzi upi. Kuti ndiende kumusha izvino handina mari yekuti ndinotora passport kana yekukwira. Inini muroora ndinaye, mwana ndinaye, but handikwanisi kukumbira. Kana vasina kundipa handikumbiri. I'm not that person wekuti ndinokumbira kuti ndipeiwo, because handidi kuti mwana wangu nemuroora vati mai vako, handidi kuvakwasha ndizvozvo. Handidi kuti mangwana vana vangu vatadze kukara. Asi vana vasikana havana, vaviri vari kuZimbabwe havana, asi vane rudo rwokuti dei taitiro mai vedu, but havana. Zvandinotoona oneni kuti havana. Ari muno murume wacho haashandi, vanoitawo zvemapisjob zvokungoitawo zvoibhadheni, ndozvavanoita. Saka pari zvino sineri shungu dzangu dzadziri dzekuti dena ndawana chekuita ndizviitire sezvandiri kuita izvozvi zvishoma nezvishoma, ndivake musha wangu. Alright, mirai vakoma. Alright, vakoma vakandibata. Ndofunga ndakamboti last week patakambotaura nyaya pacho ndichiti ndina mwe mai mufunge ndorwadziwa, but handikwanisi kutaura nyaya. Anyway, ndofunga vatadza kunyatsotaura nyaya yavo sezvairi because of zvino handimukona kuti ndivamweni at the same time ndimai. Handimaona havasi kuda kuti vapinde pakati pemwana noti muroora might be comment section, mwana might be comment section, inoswera yava hondo nhasi.
mwana wavo akaberekwa nevhisa remukadzi handiti akauya kuno kuti vazotaura neni vakati naisisi Melly sekubvunzwa kwanongoitwa nevamwe ndikuda kuuyawo kuuk kuzoshanda mumabasa emudzimba ndoita sei nokuti ndakabvunza muroora wangu handitika kuti ko ndikakuvigira zvamuri kuti muda kutora vana venyu vauye ikoko vari kunoko vana vakanga pakauya mukadzi nemurume kunoko vana vakaenda kuhama dzemukadzi handiti mai vanogara vega ini ndinda kuchitaura manje ndakavamiririra handiti asi ndichangotaura zviri mweya ndimozati kuti kuprotekta chiwo zvakawanda handiti maona ndokubva vati pakatanga kuti mukadzi ainda mwana murume ambosara vana vakunzwa kuenda kuhama dzemukadzi handiti ndobva mai vati ini zvandogara ndoga handitika ndiri kuno hangu kuhama sikrau madii kuti mundipe vana ndisare hangu nevazukuru vangu kunoko handitika mukadzi akati aiwa zviti pakatanga papiwa excuse yekuti kwamunogara hakuiti kumaruzevha vana vangu vanozoita sei ndoda panodhuze nevana vakasajesta kuti ako madini kuti ndotama hangu ndotsvaka ndiwanewo vanondivaridza ndingori ndoga nditsvaga hangu kana imba pacho paneutral pacho pamunofarira imimi ndogara hangu ipapo as long as ndine vazukuru handiti maona so that muchibatsirawo muchidaro handitika pakaitwa sokuti hazvikodzeri kuti vadini vachengete vana vanove vakazoendeswa kuno hama dzemukadzi kunove kuhama dzemukadzi uku vana kwavasina kugara futi zvakanaka kuzosvika mukadzi ati ndakuda kutora vana vangu saka mai ndobva vati kune muroora zvauri kuti uda kutora vana vana kugara zvakanaka zvananamboti ndipe vana ko wadini kuti inini kana zvichiita ndiuye nevana handitika ndauya nevana ndobva ndazvitsvagira rangu basa kwangu kumwe kure kwanoda kunogara muroora akati hazviiti kuti muye nevana nekuti kunoda zvinhu zvakawanda koda chii ndobva vatsanangurirawo process yevhisa saka vamwene ndofunga semunhu ane stress yake wakabva vaya kwandiri akati ko kana ndichida kuuya kuuk kuti ndichida kunzwa tuzukuru twangu ikoko ko ndichindobva ndatsvaga hangu basa ndoita sei ndobva ndavaudza kuti vakoma its not easy zvinhu zvamukutaura kuti kunongouyika just like that handimaona kana mati muda kuuya nevhisa ripi handimaona vakati visitors ndikati visitors inoda zvinhu zvakawanda ndo rinotonetsa kubuda visitors iroro nokuti richada kubva kuma bank statement kuti mune mari imi muaccount vanhu vari kudedzai vachiva nemari muaccount mavo vanoda maassets kuSouth Africa kana kuZimbabwe kuti mune zvinhu zvamunazvo zvokuti munodzokera kumba hamusi kuya kuzogara zvachose kunoko iroro iwin or lose unogona kungori nyimwa even une zvese zvakakwana ngoti tafunga kuti haudzoki handimaona saka pakaoma ndobva ndavatsanangurira ndikati asi kana muroora wenyu aida handika aigona kukunyorerai kuti munouya nevana henyu zvinenge zvinogona kudi kuti muite moapply iroro vhisa rekuti munokwanisa kuuya nevana then mozongosikawo kana maida kudi kungosikawo zvinoita vamwe handiti zvinove zvavakaenda kumuroora muroora haana kudi haana kutadza kusvigamuchira handiti so vadzoka vakatadza kuti vakadzoka vakabatikana kwandiri ndobva vachitanga kutaura kuti vairwadziwa ndarwadziwa ndandotiwo pamwe upenyu wangu ndikati chii chiri kumbonyanyonetsa semumoyoda ndingachingoti follow up panapa zvikanzi imini ndinogona kuti nditaure zvangu ndopa vakachitaka kundisanangurira handitika nemagariro avo nechi ndikati saka muri kurarama sei ndova ndakambotaura in passing last time if you remember nditi tinewo mwedu ari kuti tinotengesa madoro mufunge mai vakuru vanotengesa madoro nema 2 macrates emadoro avanohodha 2 crates dzinenge crate rinenge rine 12 doro 12 that means vanotenga doro 24 handika ndo pane chikafu chavo ipapo ndo pane renti yavo saka vakatengesa madoro saka ndaivabvunza kuti pamadoro enyaya munoita sei zvikanzi ndinotengesa kumaruseva kwavanogara kuzvichembere asi zvichembere zvinokwereta zvozondipa mari yangu kana chi zvahora grant ndikasaka pa zvikanzi anenge angotengoke zvindiya nechitika saka zvekundinetsa kuti ndikwanise kutenga chi kana 4 macrates kana 3 ndichiwedzera ndichienda kumberi ndikati plus 50 nemakore enyu 50 chakadaro musana nebhara vakati hapana zvokuita ndozvandiri kuita ndikati ko mwana wenyu mukomana mukataura naye sezvo achinda kubasa akuenda kubasa munhu handi akutumirawo kana ka 100 pounds nepasaidi kuti muone kubhustika vakati anototi musatozvitaure izvozvo hazvitaugwi ndakarwadziwa hangu pafeya hazvitaugwi izvozvo ende handina mari indai kumukadzi anobva avadirekta kumukadzi wake handimaona okuti kumukadzi uku ivo havasi kukwanisa kuti vadini vayesimai majaya kuti vakwanisa kuti vati kune mukadzi ndipowo mari kune muroora but muroora anoziva situation yavamwene vake kuti zvakamira sei zvinhu handimaona so semwana musikana tichingoexpectawo kuti the same way aringotrita kumba kwavo dei achitritawo mai ava saizvozvi yes my jesi handiti maona but it's not happening like that right so mukutaura mukweva ndakaita palive yandakaita ndichimenshena kuti tina mai kudai handitika somebody pandokuziva kuti panapa patine maangels anenge akanyarara asingatauri a certain guy came to me mwana wangu ndotomuti hanzvadzi yangu kubva kare nakare ihanzvadzi yangu
ndobva auya kuseri andika he's a diplomat ndobva auya kuseri ndobva ati SIS MELLY pane pamataura in passing pane akatouya futi mari kufira suro ndobva ati pane live yamakaita ndazoiona chachimunya because musana ndichawana manotifications ndikati havana vasikuona manotifications but zvito ndizuka ari kudaro even malive anokatwa yaya veduwe mungaurayana mukavengerana zvisipo ndizuka anokata hakuna munhu anoripota live ichidonhedzwa zuka izvo zvinishaura kudai so live yedu mukona taenda kuipa inogona kutongokata musi unoitaita live apa yakangokata makazviona zuka anongokata hapana zviri kuitika kwaari kungokata malive handi mazviona right ndobva ndataura naye ndobva ati ndakarwadziwa pamakataura nyaya impasi ndakatoonawo kuti mimi yakatokubatai handiti how best can I help mamava handina hangu mari yakonda because ndine zvakawanda zvandiri kuita but let's try to ndobva ndati we can do it, let's do it todini ndikati abva ndisaka matodini ndikati no iye izvozvo right now anga achitravela from one country achienda kune imwe nyika ndikati pane kuti uti kwauri kuenda kunonohodha unogona kuhodha zvinhu zvokuti hazvitengi kwavanogara let me speak to her ndinzo kuti ivo vangada kuti vatengese chii ndiwana vari kwavari kuti vakwanise kuita life iri stablewo vari kukwesei kumarisevha kwavari ikoko handimaona saka ndakasara navo nesuro ndichiti nai vakoma chimbonyatsondirondedzerai mimi if you were to get something kuti mutengese handimaona mungada kutengesa chidoro moda kuwedzerwa doro rowanda tokutengerai kana makresi 20 edoro motangira ipapo nekadifriza kadiki kana kuti moda kuti tiite sei ndobva vati doro kana chokwadi handina hangu yanga iri stati handitodi kutengesa doro because pane zvakawanda zvinoitika mudoro unotochifamba kudai vanhu vadhaka vachitengesa doro kudai mumwe mudharano yachikurova kana magaro chaiko mumwe mudharano yachi pane zvakawanda plus riri riski vanhu vekunokwanda doro zvokuti anogona kutongokubaira nebanga achida kutora doro rako iroro ndobva ndanyatsovanzwisa ipapo ndikabva ndati alright saka mamuchida kudii mimi so we were now brainstorming andika kuti chii kumareserva ini semunhu webusiness ari business minded ndakuti chitudzeo kunzvimbo kune kwakamira sei. Then she started telling me kuti wakamira so ndobva ndati right vakoma I think good to start kwamuri mimika kana muchiti muri kumareserva kune machemberi andika anogona kutengerai doro ngatitangei nekutengesa usavi mukahodha matumbu ehuku mohodha makumbo ehuku mautwana aya misoro yehuku izvozvo zvinhu izvi andika moisa mufiriji zviri mapaketi kune kwazvinotengeswa moiswa mufiriji vanhu voziva kuti mapapini panotengeswa usavi sezvo vanhu vachichiona zvokukwetesa doro vanochiona zvokukwetesa chiusavi ende muri kuti vanobhadhara zvavo kana vachinge vatambira because kana iri community yemachemberi vanobhadhara andika then muchitengesa kana iri 10 rand vachiya chikwetesa ma10 rand pamwedzi munhu anogona kukwetesa chikuretikira usavi kana kuti we 150 rand umwe kukweta kuti 151 imari yamozokwetesa pera kumwedzi yakawanda then pakuti muite mari yechikafu panguva iyoyo moita zvokumagiza dzaya moita zvokubraya nemakumbo sezvo muchiti mugere parodhi handimaona kumareserva muchitengesa zvema 5 rand ndio mari inenge iri chikafu ndobva vatadza kuti vafarawo nazvo ndikati mubva maisa futi makabeji kumareserva saka kunoda usavi nokuti chikafu you never go wrong ndo chokwadi chikafu you never go wrong chikafu nedoro you never go wrong but kueji yavo doro harichaiti handimaona kuti varamba vachitengesa doro ndobva ndaona kuti aiwa idea iyi vaifarira ndikati chimbofungai nezvazvo saka vafunga nezvazvo saka vauya pana pachitaura nyaya yavo kudai vanga kugara zvavaida kungotaurawo ini chida kungotaura nenyaya yevarora ndakambotaura ndikati ndichauya ichitaura nyaya yevaroora nevanakomana iyi handi asati aitaura ini ndichazoya nelife yacho isinei namai yavo yakazvimirira timbotauriranawo pachedu vasikana imi varoora nemi vanakomana handimaona varoora nevanakomana when it comes navamwene venyu handimaona sometimes tichazai tichitaura nezvayo so ndo patasvika saka ndakazoudza hanzvadzi yangu inesuro manheru asvika kwaienda ndikati hanzvadzi ndazotaura namumza ine takataita 3-way call but iye semunhu aive ndega achitravela takatadza kuconnecta ndobva azondibata ndikati tataura saka I think let's go for kadip freezer kadiki handimaona we can buy it even kusecond hand kumasecond hand shops kusouth africa ikokoko then totenga usavi haudhuri matumbu nechichi zvinhu zvazvidhuri then tovachitokera firiji yavo yosara then she starts from there handimaona so ndauyawo navo pano guys ndoda kuisa namba yavapa ndimai ava vane 56 years vari muSouth Africa she is very big andika vanotorwa neproblem yavo yemakumbo vane maproblems avo maunderlining anenge tione vanhu vanenge vakura handimaona ndofunga tichasvikawo nekweko handidi guys kuita zvemaproblem handidini hameni kuti tichapadarika sei vapapa handimazviona but ndopavari kana ari kudawo kuti avabatsirewo mai ava vedway ndofunga muri kungoonawo ingovabatsiraiwo please that small thing it will make a difference handimaona but ndaishuvira kuti dei tanga tagona kuti tikavawandira kadip freezer handimaona ini ndinayo deep freezer but kwairi kwacho iri kuRustenburg I could have given you that deep freezer because haitoshandi nemakore yakagara mugarage deep freezer yoyo but kwavari nekwairi handina way yekuti inosvika sei kwavari handina way yekuti inosvika sei kwavari kulipalale kulimpopo nekuRustenburg
zvinhu zvakatosiyana handimaona. So the best short iko zvinezvi kuvatengera kafriji kadiki kadeep freezer kuma second hand vanogona kuiwana kana 1.5 kana 2000 rands. Then takuzohodha inini mukomana takawirirana tichapedzerana kuti tiise stock handika vahodhi asi zvisinei we are not limiting handitika as diaries tikuda kuti tibatsirewo mamava vaite life yavo varege kuramba vachinisana nemuroora varege kuramba vachinisana nevana vavo vamwe mumangowawo vazhinji venyu makangogarawo nevarumewo hamusati marogwa zvinoitika haisi mhosva handimaona ilife yakangoomawo handimazviona. So ngatibatsiranei vasikana inguva izvozvi konsandanonoka here ndobuda navo pasi handimaona handizivi kuti munopaonawo sei kuti toti vopiwa here anenge achida kuvapa 20 rand ovapa 50 rand ovapa anzi vadi kuenda kuzimu havana pekusvikira anabe murume ozoteerera live yacho kubva pakutanga murume akatengesa imba pavanga kuvasiya vasingazivi saka iko zvino vakanga vakawana pekuti vakwanise kuvaka asi havasati vatenga anything nyaya ozoteedzera pekutanga apa unozonzwa kuti zviri kufamba sei handimaona unozonzwa kuti zvinofamba sei yachoti nditange hazviiti ndikutoenda kubasa manje manje handimaona. Saka anenge ane something manditika movakandira kuti vakwanise kuwanawo kudi kuti vatange kuita something chekuti vaitewo chine musoro ndokumbira kuti mudeedzere nhamba yenyu ndiipine. Okay. 074 638 44 88 sakwana right. Iyo ndo namba yavo isho ndo ya namba yavo isho yandaisa apo vediwe kana wangosundwawo nemweya waMwari handitika imimi vakoma kana kuri kuti vanhu kune vanhu vakukandirawo kana something handitika vachakufonerai mari ichirega kumboishandisa chimboiunganidzai handiti kana kutoti ikatoya yakati chitotangai kuti mufanira kutenga zvishoma muchisa mufiriji umu iyoyo upright iyoyo dhipudiki iyoyo muchingoda kuti mufanira kugara matodi mazvitengesa kuvanhu kuti ndichatengesa nyama handitika then kana umwe wangu azodzokawo toona taita zvekafiriji aka nestock iyi handimaona tibatsirane pamwe chete handitimaona chatongoda kungu tunangokuonawo muri happywo muchiitawo zvinhu zvenyu ukoko kana mazongo mukagonawo mari wakutungamirira zvinotoita mukatotengaiwo mazenga mutoda kutengaiwo mukatovaka mukaenda kumusha mukanozvirimira henyu mbudzi dzenyu nemombe dzenyu neuyu nehuku dzenyu muri pamusha penyu handimaona muchirima henyu mavheji enyu mugere pamba ipapo hani muri kuona asi iyi life iyi inongobata so nokuti zvinhu zvakawanda zvikuitika kuvanhu zvakawanda zvikuitika kuvanhu vakawanda izvi zvekuti kana mukomana chinga aroora anzi vari kupi oven chat muri kupi kulipa laleni hanzi ndiri kuhamaskirao nyasha anyway tora phone number nyasha phone number iyo unogona kuvafonera handika. So I'm pleading with you guys on behalf and on a behalf handika guys anenge anewo 100 rand please vapeiwo vawane pekutangira handiti anenge ane chanacho chidiki vapeiwo vawane pekutangira handimaona. So nokuti ndo zviri kuitika kazhinji kachona kana vana ava vazhinji sipera vari kuya kunoko kana kaberekwa nemukadzi pakatoipa hauna sei ende imimo zviziva is true hauna sei mukadzi ndiye anenge achikwela the shots handimaona ende mukadzi ndiye anenge achitocontrola even mafinances kuno fuchi that is wrong kana usina kuonana nawo mwene vako handi murume wako ani kwakazvarwa ana mai vakewo ende varume vacho vazhinji manje nekuti vanakomana amene zvavanoita so vanokanganwa Annabelle mave munhu mukuru Annabelle vane 56 years vanotori nema-underlining conditions she's munhu ari big munhu ane problem yema-arthritis yemakumbo iyi yechii saka zvinotonetsa handitoona zvokuti vatsvagirwe sei ini vagareka vanogona kutozvisadza kana kushanda nguva yakareba regai vashinde nepesiyo vari kumba vachitengesa vachidini munhu wese ari kuSM guys kungoti tinotukana because you don't know handitika vane 56 vari kuSA handiti mune vanhu vakauya izvozvo nemasiwo esai vakauya nema-56 wa 60 vandakasangana navo mumwe ndikati handimaona vanhu vanenge vachiziva maproblems avo munhu anenge achitira kungotiza kubva kuZimbabwe because kwakaoma kana usiku vanhu vakaita medit kuZimbabwe ndevakasara 2006-7 pakaoma zvinhu paya vakashingira variko vakapinda mulaini iwo akopuna wakambotiza wakaenda muSA kana kuBotswana kana kuti kupi kuti udzokere nhasi unoti kuenda kunopinda musystem it's hard
Anmona ndosaka mtona hakuna munhu vakuru vanhu vakuru vanenge vasana kuenda pamisha yavo kunogara varipo vakazorora but situation ndiyo inokutuma kuti upesane nevana uri ku South Africa ikoko mumakitchen anditi maona situation yako is not they can't come here and tell you their situations. People can't come and tell you this is what I'm going through, this is zvinonetsa anditi maona panonetsa ipapo panotonetsa so kana uchida kungovabatsira iye chingozviudza chingoti nezera ravo vari muSA vari kufamba nebhara vachitengesa doro that should tell you kuti there is more zvatinenge tisingazivi. Animaona it's not every detail roupenyu hwako rekuti unokuenda ruchiudza vanhu vhunaivhuka are you alive. Animaona it's not every detail. Saka guys say exactly kana uri single woman wakashingirira ende ndiye mwana wacho wakashingirira 1 akwanisa kuenda kuuniversity 1 year vamwe vese vachitedza kuenda kuchikoro vakashingirira iye vakati anogona akaenda kuuniversity akapedza anotora nedegree asi akauya kuno kuitisa ndikeara izvozvi ane degree asi akauya kuno izvozvi andimona vakashingirira ouya kuno kangamwa futi kuti mai vakatambura vachita mari chokuti ndidai antimachona so vanoda kuvabata please vabatewo panhamba idzo anditika aino kuti tine timu redu rakawanda rimwe risingatombozviti palive apa rinoenda kuseri rinouya kuseri kana rinoenda direct kumunhu ndaisa nhamba isho direct kwavari you can go if you want more information you can come to me anditika then ndokuconnecta navo toita tose conference call you want to help here please help here anditimaona vabatsireiwo pamunogona napo anditika ndofunga ndo nyaya yangu yoyo maite henyu vakoma moenda kunotengesa indoro renyu muva nezuva rakanaka muchabatwa nevachakubatai handitika maita masasimeli mwarako right ifiriji yavo mwana graduate kana wakatarisa iyo ndo firiji yamomzi wako mwana graduate kana wakatarisa iyo ndo firiji yamomzi wako iyo iyi ndo dipi yacho tivataisa odoro kuti muite odoro ritonhore vagogona kufamba naro richitonhora hamuna kana chidi iyo ndo firiji yamomzi wako kana graduate if you are here watching ndo firiji yamomzi wako isho ndo firiji namomzi wako isho munesani jemu rekuZimbabwe nemajarini nechigubhugubhu iyo saka pakaoma tinototaura hedu panapa sevanhu vana panonetsa zvinonetsa guys zvinonetsa muroora kana wakatarisa live haisi live yekuti ukonane nevamwene vako please tinokumbira kuti ubatsire mai vako ndimai vako vabatsirewo izvozvi pepai panga pana vana vari kuno kudewo ngokaisa vana kuna ivava mai ava vaigara nevana zvaitoita easy because paingotumirawo vana vaingodlawo vose navana ipapo havana mwe mwana wekuti vazochengeta mumwe mwana vachitora chikafu chavo vapatope vana vachipa mumwe munhu vazukuru vavo vaitochengeta vazukuru vavo vachitoraramawo ipapo handitimaona but anyway zvakatoitika kana wakatarisa muroora please kuti mapafadza akutevere kuti zvikunakire kuti zvinhu zvako zvivhurike rangarirawo mai ava rangarirawo mai ava ndimai vemurume wako hazvichinji kana uchida murume wako please idaona mai vake unless kana paine zvimwe zvokuti vakakuitira zvatisiri kuziva you are more than welcome to come to my inbox and tell me handika zvakare kuti ndauya hangu mai so wondiudzawo handitika toona kuti panogadzirika sei antimazviona kuti muenderere forward so guys move nezuva rakanaka asi nyaya iyi yevanakomana nana vamwene toda kuibata-bata toda kuibata-bata live iyo iyi time quite but SIS MELLY things can be hard in UK lema vataurira chokwadi shanda shona muroora wavo anoshanda mwana wavo anoshanda things can be hard here I know very much but truly speaking vanhu tu vachishanda haushaye 50 pounds ekutumira mai vako let's say the truth shanda shona ngatirege kuda kudefenda sina basa unogona kusavatumira every month antika asi usingatumiri every month pa 3 months hauzoshaye kuti vatumire 50 pounds ka1 zvako things can be hard muno I understand very much ndotozviziva handitoudzi kuti ndakunyatsotozvionera ndega but vanhu tu vari kushanda anditika murume ari kushanda mukadzi ari kushanda antiona 50 pounds kana vakwanisa kuti vaningirire mukadzi ati ndakusimuka inini kunotora vana ndega kumusha kureva kuti mari iripo shanda shona ini am a very fair person ngatitaurei chokwadi pamberi paMwari nokuti dei anga asina mari yekusimuka pano kuenda kumusha kunotora vana nekudzoka navo imari tickets kuita up and down kudai clearly hangashayiwi 50 pounds
or 100 rands kuti ape mai vake. Because right now ndiyakukwira ndi kuti achinda kumusha anotora vana. Ukaona kutora vana vadika vachienda nawo nechild care kureva kuti zvaita. Hati ndizvo zvanga zvisina kuita aipa vamweni vake vana. Iwe child care yakatooma kuno unozviziva. Shona yakatooma child care kunoko. Zvokuti vana vadika akati she has it all figured out kuti vana vachauya ndobhadhara vanhu nchidai andika clearly apanga shake 50 pounds. Ndekuti mama hakuna zvinhu zvakaomegwa asi ndakutumirawo 800 pounds. 50 pounds is 1000. 1000 iyo mama andika wedzerai stock. Simple. 1000 chete. UK yakaoma, it's not easy. Ndochokwadi. It's not easy, especially kana uri one. Sometimes zvinenge zvakatooma. But apa i2 plus vana akunotora iyo child care inochema vanhu vane makore vari muno. Akunotora vana vadika vatukumbusha. Kura kuti vakatosetla zvinhu zvavo zvaabho kunotora vana. Nokuti vanhu vakawanda ndikuziva kwa mu UK vine maCOS vasati vane vana vasina sati vasati weta seri child care vana vachiri kumba. Nokuti kuti vakauya ndo vadi. Ndikunyepa here. Shanda. Am I lying? Am I lying? Pamwe ndiri kutadza kuona pamwe panamene. But ndo muonere wangu. Kudozosunga kuenda kumba nokudzoka. It's a lot of money. Kunotora vana regai tigowa kuti paanoenda kwacho kumusha. Anditika achasvikawo here achona vamweni vake. Regai tigowa ipapo. Tanononawo here vamweni vake. Iwe shonda shanda sada sokuti auzima 2000 aya. Ma 2000 nowaziva. Unomasiva. But not vese zvavo but vazhinji vanongoita zvavo zvavanoita iwe nevarume vavo ipapo. Family yatove drama. Zvokuti kwai kuna mai kuna rero drama riya. Andimona. Rero drama riya. But anyway, muve nezara kanaka guys. Ngatisangane manheru. Muwe zvakawanda. Manheru tovhura maline. Vane vanakomana. Andika muhowa handisini nyete handina mwanakomana handina murooro kuti acha ndoda kuti muwe vamwe vachikudzaiwo maexperience dzavanosangana navo vanakomana vabuda unenge uri single mother wakastrugula musana wakatobhenda chasi uyu nekushanda makitchen kuti mwana ainde uchiti ndiye achandionawo obva anoroora obva akangamwa obva akangamwa unosara dzangove ndangariro hama dzake murume dzatove kuhama dzemukadzi zviri kuitika musati hazviitika vamweni mutozvita pano makatotora varume venyu mukavakepcha vaakuti mai ndimai vako mai vake hana basa navo and it's true munozviziva ngatisangane manheru tizvitaura handitika mwari akuitire zvakanaka guys iweekend irimboenda kubasa moswera bho guys tobatana time take care.